vana baba kazhinji kacho kana mukadzi akazvitakura unoti hanzi achanaki. Chiri mudumbu ndechani? Pfungwa dzazoti pamwe ndi John. Si John takaita zvishoma. Anti munoona. Omboti ndijasi. Si jasi rinenge munya anogona kungodini kungomwisa bhora. Mimba yatopa 6 months ka. Saka ini ndakutosenga hangu product of rape. Tototi akomberetika ini chinhu chenyu chamuna chinaniyana uchiona. Oyo obva oenda kuna mukoma wangu kuti amasimosi moyo wawo yandikusote. Hello, beautiful people. Vanhu vekumasvingo vakachinda munofarere? Zveshuwa here munofara here imi? Aiwa ndafara kuti nhasi tiri people's bus is in Masvingo and taizokurukura nemi matopics atinawo ka aiwa I think muchamafarira because munhu anenge ane pfungwa dzake dzekutotaura ipapapa. Saka nditi reka ndikuchingamidzei ku the people's bus nekumasvingo panapa nhasi tine topic yedu yakanakisa fana. But isati tapinda maida kunzwa kuti tiri kunzwisa nezvayo here mombondiudzawo pfungwa dzenyu kuti mukanzwa word rekuti mental health abereki munofunge. What does mental health mean to you? Mes Magras. Utano hwemupfungwa. Utano hwepfungwa. Okay. Yes, utano hwepfungwa. Ndizvozvo. Pane mumwe ane mamwe mapindiro ada kuita here mental health. Yes baba. Ndiri mukomana. Anjati. Urwere hwenjere. Urwere hwenjere. Urwere hwenjere. Pane vamwe here ana moms, zvisikana, ana sisi. Anyone? Kanti akuzwa mental health chini. Yeah, takuzi. Pachirungu anengwa chi the state. Hanzi reka nite zvokuverenga. The state of mental well-being that enables people to cope with stresses of life, realize their abilities, learn well and work well and contribute to their community. Ndo pachirungu kana vakuti definition yacho ndozvavanenge kuchireva. Saka mamiriro epfungwa dzako handiti anozokubatsira kuti uone kuti muupenyu uri kufamba sei, kuti kana paita zvinhu zviri stressful unogona kuzvihandla here, pakaita akurwadzisa unogona kuzvihandla here. Vaya pane vanga vachifonika ndikasaidaira munhu akuenda ukoko akunotaura nemumwe akutsvaga mumwe. How do you handle such situations? Ndo panopinda mental health. Saka muzuva ranhasi toda kutaura mental health during pregnancy. Pane chinhu chakadaro here chokuti hanzi mental health during pregnancy inogonganisisa kana akambozvinzwawo kuti munhu anga ane nhumbu akanga akavhiringika, any stories amungataura mukasangana nawo. Aiwa magi icho aiwa maga. Okay, I think stress mental health inocontribute pekuti lese wamitisiwa handika then mukomana obva aramba ndo paunopedzera wave traumatized. Then ukonzera utano hwepfungwa usina kugadzikana zvakanaka. Any other Yeah, maybe just to add on what he's saying. Kuti wamitisiwa mukomana waramba pamwe hazvina kumira zvakanaka financially. Number 1 pamwe background yekumbawo haina kutomira zvakanaka because it's most likely kuti kana wamitisiwa uchadzokera kumba kwenyu. Alright. It's most likely kuti kana wamitisiwa uri kudzokera kumba apa hazvina kumira zvakanaka. So a lot of things zvinouya musoro mako zvakawandisa nenguva imwe zvinokwanisa kudisturba. Exactly. Yes. Ndivatete. Toita tichiraira. Zvamazviro kwazvo. Nanchida kumbotivo zvishomanana. Pane nyaya yakambondigwadza manini. Iyo nyaya yekudaidai. Ungozonzwa nepamuviri paya. Ungodaidai. Izvo zvazikamwa kupiko wadla kwakawanda uchazivi zvino kuti chiri mudumbu ndechani. Pfungwa dzazoti pamwe ndi John. Si John takaita zvishoma. Anti munoona. Omboti ndijasi. Si jasi rinenge munya anogona kungodini kungomwisa bhora. Saka ndo zvimwe zvacho zvekuti unoti gumbo uko uchanyatsokuziva manje kuti saka ndoita zvokudini ko ndodzokera mashure here ndotangani John akaramba ndigodini
ndoona pfungwa dzatotanga kudini. aiwa dzakanaka tete tapanzwa ipapo. Pane pamwe mainstances here kuti munhu anogona kuvhiringika pfungwa yes I think society tatsanangurire isusu pachedu mazimbabweans ungonzi waita mimba even ukazoroorwako later society inenge yatokulabhla kudhara. Pamwe pacho futi inenge isitori nababa ababa vanenge varipawo but pamwe vanenge vasingaifariri. Saka society inotoita kuti munhu uite stress cause pese pauchafamba uchanzi muri kumuziva here ende pese even mareligion edu kuchechi makamuona here. Saka I think society nechechi ndo zvimwe zvinotipa dzimwe pressure dzekuti mental health edu during that period panenge pakatiipira. ndakazonzwa mumwe achitanzi saka ndichitofamba unenge wakunzi munhu ese angachiziva kuti zvoni saka pane zvandakaita usiku here apapa ndakadai so hanzi munhu ari kuziva kuti tine evidence yekuti ndakutotodai so here inini munhu ese ari kuzive neumbowo. Mubvunzo wangu nhai vabereki sine vaberekwi. Saka mental health inoaffecta chete kana dziri mimba dzekunze here dzisina baba here. Kukana wakatoroorwa zvakanaka utori mumba mako tune murume wako aukwanisa kukanganisika pfungwa here. Yes. Alright. Ipapo dzinokwanisa kukanganisika cause zvandakamboona nekunzwa futi kuti vana baba kazhinji kacho kana mukadzi akazvitakura unoti hanzi achanaki. Saka vanenge vakunotsvaga kumwe kwekunodyira bota. And then iwewe wakazvitakura wobva wazvibata kuti baba ndo zvavari kuita. Vari kutoonera sei vari kunodya kunze. Tokanganisika neana baba. Alright, apaita ndudzoka kwamuri. Titaurai tinzo munenge manzwa kuti apa ndo pangu chaipo taurai tinzo. Alright, mental health inogona kukanganisika pakuti une wakazvitakura unochityira kuti mwana unozobuda ari safe pamwe une medical conditions ari previous and stuff. Alright, kuti safety yemwana. Yeah. Pamwe yabvira kuma previous conditions. Kana kuti paunoenda kuma check-ups paya zvonoudziwawo zvimwewo. Yeah. Kune issue kuti mumba munenge mune gender based violence. Pane pamwe pekuti mune muchitodanana zvakanaka but waroorwa wava nemimba murume anenge akuona sekuti hauchashandi hauchabika hauchadii. Iyo iri nyaya yekuti situation yenguva iyoyo ndo zvainenge ichikuita kuti uve neusimbe kana kuti so anobva watanga kuita kana violence kutanga kutokusarudza then mentally unotodisturb. Alright, okay. Vananzwana anotaura nhumbu zvakasiyana ndi Budi. Saka panyaya dzenhumbu what I understand biologically panoita changes in mahormones panguva yepregnancy zvoti zvimwe maneeds emunhu ane nhumbu anogona kusanzwisika neindisina nhumbu. Saka zvoti anogona kusada kudya bota paya ndeimweyo. Saka inini ndisinganzwisisi kuti izvi zvari kuda shuga nguva dzakati ndine munyu panguva ino agona kusazvihwisisa otoita mental disorder kuti maybe havachandide nondatakura mimba. Another point ndemaphysical discomforts. I understand kana munhu ane pamuviri anoita maphysical discomforts because muviri kauri kupinda muzvinzwisisa. Saka that way that pain nestress ekuzofunga kuti inini chinzvimbo chandiri ndasiyana nemwe munhu asina angafunga kuti mozvitora sei. Saka zvinokonzera kuti munhu angokanganisika mentally. Alright. Saka varuda kumbobvunzana Budi vari muno marume. Saka imimi munopanzwisisa here kuti mukadzi akamira so azvitakura anenge akuchinja kana kuti mune muchingoti mai vangu vanga vasingachinje inini saka iwo uri kuzviitisa kana kuti ini zvandofunga what I think anangombosenga mimba kana mbosekera ndiri mukomana akazara 100% kana mbosengerwa but ndakawachinesa something from my sister. Ini mimba yasisa wangu yakarwadzwa musoro kundobatsirwa ende wakatoenda netsoka but I discovered kuti mimba zhinji dzinana baba padhuze ndo dzine maproblem but iye aungopowo baya padheni pako haina haichero kuda shuga unomwa tichero nomunyu handina maonera ndakazvita so vedu endiregirirewo musahondimwaura. I believe kuti sometimes zvimwe inyaya yekuti uri kunyatsogusati pane maoptions number 1 then zvimwewo chaiko ava maeffects
because mental health ma-effects ezvinhu zviri kumasure. Saka I feel kuti sometimes zvimwe imwe behavior iri best because uri kunyatsa kuzati I've got options. Maggie. Ndanga ndichida kutaura kuti izvoni as a partner ndika nofanirwa ku-understand kuti let's say ave ne-pregnant andika nofanirwa kuita chero pasina nofanirwa kuti aketa kuti iye afile kuti at least ari kuzama Physically, emotionally, mentally. Ndaparaphrase kandawedzera nezvangu ndega. Alright, ndakunzwa kuti can you recognize kuti mwana haana kugadzikana papfungwa mushe? What are the signs? Kuti tiri kumagona kumaona here vari kumba vazive kuti kwana mumwe wakudai so anenge asiri right. Are there physical signs or signs amukwanisa kuona kuti munhu mental health yake isisina kumira mushe? Togona mune maonero enyu here ipapo. Hanzvadzi yangu iri apa ndisati ndanzwa voice renyu. Maonero angu ndeyekuti zvooneka because ini kana ari munhu wangu azona kuti face kai haina kusungunuka mazuva ano. Poitawo takuzoenda kusaidhi rekuzvikabota uku kazhinji kacho munhu kana munhu atori stressed hatombo anenge asingatombozotoda kutomboita munhu anotochinja munhu wakonomuziva kuti apa achisiyana apa achinja. Yes. Pane pamwe pekuti unotoona wega uchitofamba murodhi kuti munhu uyu atori mentally disturbed murodhi anogona kutopotsa atsikwa achitongofamba normally anogona kurasa mari kana kutongoona kuti munhu anotange anopenga but hapengi. Kudorashika chaiko confusion murova munhu kutoti nhai mimoendepi ndiri kuenda kutoireti oshakuti kutoireti ndochirei kutoireti munhu wodorashika paya nekudotaura zvisingahwekwi. Off topic chaiyo muchitotaura nyaya ka otoona kuti pfungwa dzemunhu angona kuti akanyarara muri kutotaura nyaya dziri kuenderana sezvatiri kungoita mubhazi saizvozvi nyaya 1 munhu ondotanga kutoti wondoichauya komana ko zvabva nekupi ndo confusion yacho. Kana muchitongotaura nyaya ndikazvo zvese anongopindura neviolence or sometimes usina mhosva watombopara wotonzi apfeke chimwe kana kutongorohwa chaiko. Mubvunzo wangu navazofunge kuti zvoni hai mimba ari kuzviitisa here kudzimba ukuku kumacommunities ukuku tiri kubvuma here kuti munhu atone mental health disorder yakazvitakura kana ndechingodhi vakaitiswa vanhu vari kuzviona here kana kuti hapana. Ingoudza taurai mese. Kazhinji kacho makomuniti vanogona ngoti hamuzive kuti mimba ndo zvainoita here mwana akakumaka kana kuti anokufarira. Alright, I think kuti community inenge isina that knowledge, inenge isingatozivi zviri kutoitika, saka vanenge vachida kutongodzidziswawo. I just want to echo what you say. Society yedu and ine zvimwe zvinhu zvaisati yagamuchira zvairi kutambira mbichana zvichipinda mbichana. For example, remember we come from a society whereby waiti waroorwa, my sister orohwa nomurume ondoudza mai voti kuti ndozvinoita imba mwanangu iri ritori banga randakatombobayiwa nababa vako iri mbuya vako vakamborohwa nehlava vachikokera mombe. That's the society that we are coming from. So kune zvimwe zvinhu zvatiri kutora lightly because we've been living with it kutoti nope pamuviri ndozvapanodi ndozvapanoita kuti meno chii chakazongoitika imhepo akangoti achingobatsirwa mwana ndobva dzatotacha. So you'd find kuti society yedu chine zvimwe zvinhu zvaisati exactly dzakabva dzatacha takundokanda takundoisa kumhepo
of which hazitombotosiri mhepo akava neproblem but haana kukwanisa kuona rubatsiro tichingoti pamuviri ndo zvapanodi ndo zvapanoita kusvika zvatozotomuafecta kusvika to the position tachitaura chiti inini I believe kuti mental health ma-effects saka ma-effects achona akasaatendewa exactly aida kuvunza mataura nyaya yekuti munhu anozonzi akatacha after paculture yedu tinoti kana munhu akazvitakura nditi anozomboenda kunonzi kumasungiro kwaanonge achinobatsirwa but that's later on in pregnancy achizobatsirwa mwana atozvarwa. Hapana here chiri muculture medu chinobatsira munhu achangotanga kana kuti zvezvamutaura asati arealize kuti pfungwa dzinogona kukanganisika mazuva ekutanga iwayo? Yes. Culture yedu isusu inorerekera kumadzitete chinzi paunenge uchangotanga paya vanhu vekutanga kuudza madzimbuya nemadzitete ndo vanhu vane role iyoyo yekuti vanokwanisa kutiwo zvino zvawadaiso zvinhu zvausati wambosangana nazvo ndezvizvi nezvizvi chausangana nazvo asiwo culture ichidaro hanti muziva kuti zviwanikwa vanhu vanongosiyana unotoona umwe achiti ndakawanekweni paroora rake ngazvipedzerane kumba kwamai vake asi chokwadi tichichiziva marozi edu tomazi asi tiri kumaneglect. Saka mental health handitaura kusagadzikana papfungwa zvine ma-effects azvingaitere physically une nhumbu wakazvitakura from mental to physical kandi zvinongogumira uku ukana wakazvitakura utori bo yes kana kuti ukaita depression yakanyanya wanda stereki wakazvitakura unokwanisa kusvika pakuita miscarriage. Yes. Zvinonzi ukaita BP rikakwira mwana ari mudumbu anoita sei anotsva so nenyaya yepressure iyoyo BP ndosachiona most of the ladies vanozvimba makumbo vanodi iye kuti isusu kana tikaita stress when you are pregnant tinoone chingo zvitirega tizvitsimbirire because vana mai vedu vakatoziva kuti ini ndakatoita mimba ndine 16 years iwo watozoita une 25 wakuda kudai so saka we try to be strong anka at the end of the day zvinoti affect wotonzwa kuti akazoita BP mwana akatsvira mudumbu saka zvitori nema-effects akawandisa mwana anototsvira mudumbu kana tinogona kutozoitwa C-section. Zvine mamwe futi ma-physical effects zvakutaurwa zvaya zvokuti BP hanzi inogona kutouya nekuzvimba unogona kutotanga kuzvimba muviri kana kutotanga kubuda iwo mapundu ayaya anenge achitonzi this is stress related eczema zvinoitika kana munhu akadini akazvitakura saka unotanga kutongoita maronda ayaya kuchinja even skin color nyaya yedepression. Welcome back to the People's Bus. We are in Masvingo as we're tackling a very important subject, mental health during pregnancy. So, now ndada kuvunza vabereki kuti there are instances zokuti unogona kuuzwa kuti paunoenda kumaskani uchiona kwa madoctor during pregnancy paya munobva wanzi mwana wenyu anditika ane ma-severe abnormalities or severe condition yekuti mimba iyi nogona kutadza kuitakura to term kana tinogona kukukwadzai imi mamai kanditika yakutopoza risk kwamuri. What are my options emudzimai pakadaro atoudzwa kunzi mimba iyi one. So now you've got physical condition yanditika ne mental one stress. Yes Maggie, that path but situation yavo yaiva yekuti vavasikatokwanisawo kudecide kuti voita sei nevana vari kunzi like vana vanga vakagara zvisizvo and yaiva situation yekuti say that no vanoramba varipo but mai havazorarami kana kutoita C-section but ivo vanga vasingakwanisi kudecide so decision yakatozotorwa nadhedhi nevanhu vari padhuze. She was unconscious. Yes. Saka problem yakazodiscoverwa vatoita unconscious. Yes. So what decision did your dad take? Kuti like vana vaiva ma-twins so one twin ndiye akazoshayika pakasara the mom and the other twin. Yes. So they opted to save that. Yes.
but pasituation yakadaro I think the best way yainogona kuti zviite zviri nani kutoteerera medical professionals kuti on this point tokumbura kuti mudai, then kana pane macounselors anokwanisa kukansela kureduce stress and stuff, votongoti means votongoti maybe vatongoteerera zvavari kuona zvinoita because ndo vari kuziva consequences azvo kuti zvichazosvika papi. So I advise that maybe toteerera medical professionals is a good idea. Sure, ini ndakamboindo through zvakadaro zvikatonza panapa patoita risk ine ma-x-ray haruda kutoitiwa panapa ka zvotoratidza kuti either mwana wacho achatoita vachadifomeka handiti nestage iyoyi kana kuti todini tobvisa handiti kati kana regai timbodini timboona tongoita ma-x-ray acho saka tikatonda ma-x-ray wo ndobva zvanzi mheno zvichazongobudawo asi handimoziva zvinongoitikawo iwono uchirwadziwa kuti saka zvoreva kuti mamanzi ose aya ndakamboshingirira ongodini ongoenda akadaro ati aiwa panouya vanhu kuvhiziti hatidini hatizotauri zvose izvozvo kuti mwana anozobuda akadai ngoti zvinoita handiyo ma-x-ray. Asi manje zvinozoitika ka zvakazoitika ipapo ndezvokuti mwana akazongozofosa ega very preterm kuda kubuda tototi papa doshaikwa upenyu munhu akatozoita zvekutozongotsvagirwa mweya but zvinhu zvakatozobuda kuti mwana angari right but papa akatoshatawo. Makawana supported mapane munhu anosupportere kuti panapa munhu health yake panapa mentally kanti hazvina kuonekwa pakangonzi mwana pakatomboshanda chako madhokta aitombozama medication iyoyo mainjection nevanhu anokansela wachiti chimboitai patient nesituation nekutonamata chaiko culturally munoziva zvinhu tine tingoti watonamata tichifasta zvichachinja saka isi totongobhilivhawo kutoti culturally hatingomhanyiri kuti tifamti tombozamawo kunamata. Pachitoda medical support family support, even social support, because inisisi vangu vakazvitakura but then pavakaenda kusikana vakaronzi chibereko chakavhurika apa ivo vaifamba vachidona vachitangofamba a distance vaidona, so chakaita kuti vatobetsereka mostly was family. I think family support iri but she managed to carry it. pane zvataurwa pozi I think vataura almost everything. I think chinhu chiri important first is psychological help. Then it's not easy for a woman to carry mwana because fine mwana ndo wababa namai but mai vane pride yavo samai yekuti ndakasenga mwana 9 months, then later you discover kuti mwana wakasenga there's a possibility kuti achabuda akadai. It's not easy for that person. Saka anotoda psychological help iri serious. Then after that anoda medical advice, the best medical advice from the right medical people. Then last but not least, one psychological help is not substitution, family support. Kana muruma aripo, even my siblings, even my parents. And in cases like this, pane time yekuti kana mai vako vari vapenya utodi chiro mudzimai wako paside kuchiro kana ungoona mai vako ngoti mai mauya kuzondoona zvatongotoita zvokutoti chiro kana mai vemudzimai varipo chiro vari kugokwe baba varipo somudzai mota mutotora mai vauye vangoonana mai nomwana. So I see there's a very popular opinion or thought iripo yekuti medical ngatiterere medical. One is does everyone afford kunopuwa that medical help yoyo, that psychological help yoyo, kunokanselwa izvozvo kuzva ndokunonokanselwa? And then two, are we aware kuti in cases yokuti mwana namai life yavo iri under threat muZimbabwe, actually pana mutaura nyaya yekuti ndaibviswe zvayo, you can actually have access to termination
handiti ku-abortion, medical abortion, handina magi safe abortion, medical abortion. Roti unotoenda kuchipatara kuti haiwa no pana pachi life iri in danger, kuti mothers have that option. Kana iripo pana kambonzwawo mutemo choto wakamira sei unorequire chii? I have a friend ane mudzimai akaita situation yakaita seiyoyo yekuti vana mudumbu ameno iye achindiudza anonditi akanga ari matwins but anga akabhenda musoro. So iye unoti mudzimai wangu akawana psychological help from the general hospital and vakapuwa best advice ikoko na medical doctor vaatenda kuti no, I would advise you kuti tiaborte. Akatombotovati chimboita some time close to 5 years musingaiti mwana after that and I'm not talking of someone who is financially stable but atamburi zvake but zvese zvi zvakazviona from information yose akaona from a government hospital but zvazvona ndichimboreva zvakuti zvimwe zvinhu zvedu isusu zvinoaffectwa nesociety tichiri kubheliva mumhepo. Handirambi kuti mhepo dziriko but pane pamwe pekuti tinonyeperawo mhepo zvokuti idzo unofunga dziri kwadziri dzichitoseka kuti aregai zviiti zvoda zvono. So ngatipei ma-experts edu mukana wokuita basa rawo, then kana azotadzawo pamwe ndopotozoita mamwe ma-options. Anyone else anema poti law yedu inoti chii uye society mimi munofunga kuti inopagamuchira here ipapo kuti alright munanzi pakuda kutongoterminate imimi sababa kandiwe samai kuti kana kuti unenge uri hama sisi vako kana hanzvadzi yako ndiyakupiwa nzi ndo option iripo iyoyo, how do you take it? Saka law yedu inoti chii, those who can answer that part, nekuti personally ukanzwa kuti mukadzi wako hanzvadzi yako or someone close to you apiwa that option, how do you take it? Kana mwana achipa risk kuna amai, mwana anobvisiwa. And also society yedu haimbozvitambiri zvekuti nhumbu dzibvisiwe. Hadzimbo havambozvitambiri but nhumbu dziri kubvisiwa zvekurevesa but havasi kuzvitambira. Havasi kutozvida. She's right, but I think to connect separate something. This is a situation, and a situation is clear. Kuti mai, she is in danger, or mwana are in danger. Yasiyana nemimba yangoitwa na rumbidzai. Kuti rumbiwa muziva. Alright, zvasiyana kuti ndinda parumbi mimba. Then ndotanga kutaura zvisinganzwisisiki. Then rumbi ongo decide kuinda kundo aborta. It's a different situation from her who is married. Oinda unoita ma complications ake. Then ma medical practitioners or recommenda an abortion. So fear inoita yandakaona hangu inoita vanhu like ma-self abortion ari kuitwa pasi pemiti iko zvinondo atowanda but hangu okay, right mirai munzu zvinhu two it's an illegal self abortion. Unogona kutorapiwa na doctor zviri illegal asi agotokurapa agotokuprescribe mushonga chaiwo ugotoinda vanhu vari kubayiwa ma-STI mumastreets umu achitopora but zvavari kuita ivo pasi pemuti izvozvo imhosva. So abortion haiitiswi safe or unsafe nenyaya yekuti exactly because iwo ma-medical doctors achona exactly so ndopana nchitiko so you'd find kutiko it's a different situation whereby ari pama-1 because of her pregnancy. So definitely exactly definitely she needs to the doctors has recommended that pregnancy to be aborted. Then poita yedu zvedu yatinongoita muno the people's bus zvedu tototi akomberetika ini chinhu chenyu chamuna chinaniana uchiona oyo obva oenda kuna mukoma vangu kuti masimoyo wawo yandikusote kuti ari kungoitwa
regardless whether it's legal or illegal, but Arikuta. illegal. All right, thank you. What I think is, in as much as we want to run away from the fact that cannot maybe tomboti vabereki isu sevabereki, we don't want to accept the fact that my abortions are kutoitwa, but truth on the ground is abortion iri kuitwa zvekutodaro saka I think it's just wise kuti ngonzi all right fine, anyone can have access to the service safe abortion yachanga ichitaura. I mean safe not just abortion, legal safe abortion. I think it's just wise because vana vari kuita nhumbu ari kuchikoro anoita pregnancy yake and anobva realize that I don't have the capacity yekuchengeta mwana yeye. Number one thing chichauya musoro make kubvisa nhumbu, and then pamwe ndiri kuita sex work. Kana inini ndiri sex worker, I don't need to get pregnant, and if I do get pregnant, I'm definitely going to terminate the pregnancy. So I just think kuti it's wise kuti zvingonzi all right fine, ezemutemo any woman can have access to abortion services. Yeah. Until Zimbabwe for now, abortion incest, right? Rape. Then kana mai vachigona kuzourawa nemimba iyoyo pare pachoka you'll find out kuti nyaya inofambirwa kucourt for 6 months. Hani mungunzwisisa yaitwa 6 months, mimba yatopa 6 months ka saka ini ndakutosenga hangu product of rape handi then totaura hanzi vari kuti abortion ngaingoitwa zviri safe, vanhu vari kufa if you calculate very well, because pachasvika pamwana nosvika kwandiri ndiri kuda mari kainini ndokuza chirega ndokutsvakira chimudzi changu ndomusota, ndapedza kumusota mwana wevanhu wofa, inini ndinenge ndichitongofamba ndiri free, handina munhu anondisunga handi. So why not kungoti vanhu avo vangoaccessa zvinhu zvavo zvakanaka, voita zvinhu zvavo zviri safe. Makati tokupai post care wati but mondiri kupa post care ndazviitirwa kupi? Do you care about that? Ndaitwa nani? Ndaitwa nehenga, ndaitwa necrosh. Saka ngatisara pamusoro, ngatitsvake chikonzero chokuita kuti musoro uteme. Saka essentially you're saying kuti even instances zoti inopermitwa abortion, incest, rape ne physical, I mean iri kunonoka kubvumidzwa, and then some people end up getting going the illegal route. So vabereki tiri kuti chi yongobvumidzwa yongoitwa legal here abortion yacho kwese, and then instances dzekuenda kunoitwa abortion ogadziriswa kuti isatolewa. All right, isusu okay, can I ask, as much as it's true kuirambidza tiri kuti hatisi kuida muZimbabwe, haisi kuitwa? Kubvunzwa kwamuri nandisi haisi kuitwa here guys? Vana havasi kufa here? Saka we are just trying to run away from the fact, but vana vari kufa ende munhu ari kuita losi ndiwe, mai uri momba, mwana ari kumuka akatandadza ari momba, nenyaya yekuti haasi kukwanisa kutaura newe nekuti iwo every time yazotaurwa unoti kuchechi mubhaibheri zvakazoti, but vana havasi kufa here. Mapasta acho ndo anofuta achiparidza pamakova pacho zvinhu zvakadaro zvaitika. So guys let's just have a heart yekubereka chete. Pamuri ngatitaure munhu wese ndachinduza panapa kuti uri kuti chiyoto legalizwe chingoda kuti chienda. I think kuti vabereki vanofanira kungodzidziwa nezvemasafe abortions kuitira kuti vana vasatya kutaurira vabereki kuti inini momsika pakashata ndakarisva kutamba, then kana vokwanisa kubvunzawo kuti saka ivo ngofunga kudii, tisachawo kutaura kuti hachi ngaibvisiwe zviri safe tani kuti ndobaya hangu kuna museyamwa osvika oita yaanoita, then pamwe pacho anogona kusashandisa zvinhu zviri proper. My time. Inini I think ngazitongopasisiwa, because you find out, because pabasa pangu ini pakauya a 13-year-old anga ane mimba, but akazopona ke aitwa operation. I think vabereki ngave nemoyo wokuwisisa kuti mwana wangu achiri kuenda kuchikoro, saka rega titongoita akwanise kuenda mberi nechikoro, ngazingotongopasisiwa. Alright, chinenda hangu I just think kuti
munhu wese is in support of kuti abortion iitwe safe ive legal because vanhu vari kufa munhu vanonohakiwa nehenga nambuya nengepa kuti abvise nhumbu unoziva kuti unobudiswa neura here kana kuti anything saka I think vangofanira kungoita kuti mapills ayaya atengeswe zvingori right vanhu vangotenga neprice not izvozvi zvipesi iwo mapills aya akachipa kufamasi but inini ndikada kunomatenga izvozvi ndichida kuabhota nhumbu yangu ndiri panapa ndinodhurisirwa of which saka vamwe vanobva ndo paunozoenda apo waenda kunohakiwa nehenga you see yeah Alright, I think ngazvingopasiswawo sure because chero panyaya mukuti yekutaura yemaprices nekuchipatara nei tichida futi kuti zvapasisiwa educate vanhu vari kuzvipatara vana mai vanhu vekuchechi because ndichaenda kuchipatara zvapasiswa pa ndichaenda kuchipatara ndichingobva kuchipatara news dzatosvika kucommunity kuti mai we akatobvisa and the stigma around that inoaffecta futi usapada kwaniswa nyaya yes as much as don't like kuti nhumbu dzingoitwa dzibviswe but futi kana yatovapo pafanira kunge pane safe way yekuti ichibva then I think pafanira kunge panewo mabhodi just like a new start center kana une HIV and AIDS ndokwanisa kuenda unoita zvaunovaudza pasina judgment yati haujajiwe so I think pafanira kungewo pane some board rekuti organization maybe kuti unokwanisa kuendawo maybe nesituation yako usingatye kujajiwa kunzi nenhumbu ndoda kubvisa then they take my procedures are right kuti nhumbu ikokwanisa kunzi ibviswe if iripo kuti zvifana kuitwa with dignity handi kuti uchibva kosvika kuti pangochimboitei vaisvitirei mapane munhu ngazviende mberi ngoma ndiyo zvambonziwo tseketu nyaya yedisclosure iyoyo ndiona unge ndo imwe iri kunyanya iyoyo mwini dzakanyanya kumabasa uko vanhu hapana here umwe mutemo mumbosungirira vanhu mabasa nekuti ndo zvinozoita kuti vanhu vasaenda ikoko nekuti munhu ari pabasa but wobva kuti zvipiko chipi zvaiva mukungati angozvara chigaba chedovi muri kuona community yakuti tonzi muchitomuona akadai so ane mhepo dzachimbotaurwa paya naMC kuti mhepo dzekumushadza disclosure iyoyo ndo inoita kuti vamwe not you find kuti most of the people are going elsewhere even kuSouth Africa kunono abota because havadi kuti vanhu vamusociety vazive isusu culturally munozviziva zvinoitika iyi nyaya yema-inlaws wainda wosangana nenyaya idzodzo kombonzi dzokera kupi kumba kwenyu chicho chichimashura ari kuitwa kuno zvinhu zviripo saka counseling inodiwa nekudzidziswa kwese mucommunity at family level nekumabasa kunyanya kumabasa uko vanofangwa kana watombosungwa mbijani not sure because zvimwe zvacho it's serious unokanganisa munhu mental health yemunhu aungonzi upiwo wakutopiwa mazita iwo usiri kuziva woshaya kuti zvabva nekupi indaendawo kuchipatara ndikudawo legal advice nenyaya yebudget yenational budget mari iya inoenda kuhealth sector ya ngaichibatsirawo kama critical uyu akadaro takaona vanhu vachitotandadza valuza blood rakawanda isu chinzi ri kudhura blood riya ko havanawo here zvema-emergency zverape zvazvitaurwa izvi zvechii kana ichida kubviswa yobviswa kwete kuti hanzi kuri kudiwa tu medical practitioners ane kodzero iyoyo ndinhingi ari kusenta iri kuko kubulawayo anotoda maybe transport bhadharai kana kuti ambulance atakurwa aende ikoko like it's an emergency case kusaina kuti consent yekuti kuapprova zvakafanana nerape kuti zveshuwa zvakaitika panodiwa tuka and asi munhu wose anongochohwa uchidi pakuda madhokta ane kodzero haungoapprove chidi ndone signature saka ipapo we are lengthening the process zviri unnecessary uku munhu pfungwa hadzina kumira kushanda saka ndiri kupinza vanhu maso zakadai saka maybe inam wrong nyangu ndakarepewa
chinhu chiri mudumbu icho chimbori chinhu kwacho here. Ende vamwe ndo pauzoita nhodzera muchivanhu tinotaura zvenhodzera mwana anoadapta behavior yako iyoyo nemental health yako iyoyo during pregnancy. Even ndaungoidzosa kune nyaya yedu kuti even mukesi yekunzi wanzi physical nemental health yako inaomira zvakanaka pakuda kuitwa termination pakuda kuabhotwa pai safe abortion, safe legal abortion, still you have to go through kunzi mutemo unoda kuti tinoite madhokta maviri ari approved one. Zvihaungokaruki waenda zvinhu izvozvo zvoti kunotonzi maiwe katopinda muofisi unzi wait a minute motombonogara uchibhenji. It's a process, haingokaruki yanzi. Unogona kutozokwara wese wakamirira. Munhu anopedzisira ati tigoenda process yose iyaya. Regai tisiyane nazvo. Ndangonzwawo unonzwa pfungwa dzeana vari pamberi panatata kupiteni chirongwa chedu tinenge tataura zvakanyanya. Ndo maonero angu ndona sekuti tofanira kungobvumidza kuti safe abortion inofanira kuitwa, asi kuzvibvumidza kwacho tofanira kunge tine mitemo inofanira kuprotecta abviswa wacho, because nyaya iripo nevabvisawo vacho kuti because nyaya yeconfidentiality yakanyanya kukosha. Ndo yandiri kuona iri nyaya kuti munhu akazikamwa kuti akambobvisa mimba, nyange wakatarisa munhu wombogwa kuti akambobvisa mimba zviri nani hangu kuti mungomutarisa ndisingazvizivi ipapo manje. Saka panofanira kunge pane like board, zvinhu izvo panoitwa mupublic sector kana itori kana parastatal yekuti tongozwa kuti kana inoita basa rekudi rekubvisa mimba inenge ine mitemo yayo kuti toita sei kuti because mimba tofanira kuprotectawo futi kuti hatifanira kuti iwo hafanira kuti kana wangofunga unobvisa mimba wototi handa kutoenda kunobvisa. Ndakandizovunza ipapo kuti hatisa kukurudzira kuti vanhu vangoita mimba dzavazondozongonobvisa here pese pese. Hatifanira kungozoita sekunonzi zvinhu zviri simbu kudaro. Saka anonasa kuti panofanira kuva nemaparameters anosetwa kuti tizviitewo munzira yakanaka inenge inoprotecta wacho ari kubvisa neso kuprotectawo kuti society kuti tuzangonzi kwai hanyange ukangoita mimba unongoinda uchingonodi unongonobviswa zvisava zvinhu zvingori easy kudaro. So I think apa inenge we need to go further with this topic tizobata ipapo kuti maparameters achangave akaita sei, but topic for another day. Tichivharisirewo chirongwa ndo ndapedza nakenda wangu. Pakaipa. I think I'm one of those who were corrupted by the society. Honestly, I don't believe in abortion. But however, inokufamba kwenguva pane zvinhu zvakawanda zvakadiscoverwa zvakafana neizvo zvekuti later it was discovered kuti pamwe pamuviri itori threat kuna mai o iye mwana wachona, so paroda kuitwa yatova medical condition pakuda kutotorwa action. Then yasisi vangoita pamuviri pavo vazongofunga kuti havachaidi voda kunobisiwa, but kana zvaitika hazvo it's fine. Asi zvandaida kutaura ndezvataurwa namukoma wangu apapo, but ndichingoedha maybe pane zvavangashara kuti vasisi vangoita havo yavadira, hazvizoiti kuti ungoti pane apapo watongobatira wadzoka futi apo wadzoka futi maparameters atazitaura kuti that's a topic for another day. Aiwa vabereki sine vaberekwi. Thank you so much. Aiwa mandiudza pfungwa dzenyu sizvonamboti hapana what we want to see now nditi kuti chichadoda tilegalizwa handiti chichadoda kuti tibatsirike nazvo tisi tiri kugara mudzimba umu, tisi tiri kuona zviri kuitika, vana vari kukwara, ana mai chaivo vari kukwara, not just vana handiti. Nenyaya yekusaziva mutemo, nenyaya yemutemo unogona kubatirira zvakawanda wanda. So kaiwa tatenda hopefully zvinoramba zvichienda topiki inoramba ichiendera mberi kudzimba tiramba ichikuruka tichionesana handiti kuti zvakamira sei handiti mutemo unoti chitibatsirike handiti tinotenda zvikuru masvingo.
tuofu. Itonya